Vabotswana vanozivitana nenzvimbo huru ine mvura. Ndinoreva Kavango Delta. Kwavo vanoti Dumela. Koisu vana veZimbabwe tiri vanhu iko vasingadi zvavo, tiri vanhu iko vasingadi mutauro wavo. Muzvikoro vanoroverwa kutaura nechishona, zvanzi taura nechingerenge. Mutauro wedu ndiwo wakapfumamira tsika nemagariro edu. Mutauro wedu ndiwo unoparadzira unhu hwedu. Vanorambidzirwa ivo vana kuwereketa nechishona. Tirambe takamira tichigamuchira vakuru vatitsika. Tinotenda, regai tigare zvedu pasi. Musanetseke zvenyu kuvhunza kunenge kwakanaka nekuti nhasi izuva ratiri kurangarira. Ndiri kuedza kuti tisashandise chirungu naye. Ratiri kurangarira culture yedu, unhu hwedu, magariro edu sevana vemuZimbabwe, sekukurudzirwa kwatakaitwa nemukuru wedu wenyika. Taifanira kunge takaita zuva iri muna Mei, asi nekuda kwezvakawanda zvaipindana takabva tati kunyange ikaita belated, isu kuno kuManicaland tichaita kutevedzera chirevo chemukuru wedu wenyika uye kutevedzera chirevo chakomishina general vedu. Ndisati ndapfuurira mberi, ndichakumbira Ishe Muchena kuti vauye kuzotisvitsira maoko nokuti vakuru vedu vasvika. Tiri muivhu ravo, saka tinoda kuvaremekedza. Kumbira titi kwidze maoko kune mvuri wemanyika. Saka ndichata tidzidzisane zvatinofanira kuti tiite maoko edu
Ini kana demonstrator tochizobva takwidza maoko. Tsika dzedu dzinenge dzichiti tikareka kutevedzera zvatinofanira kunge tichiita, tikakuona kana tikanzwa kuti ndiwe wakanganisa kukwidza kwedu maoko, tinokuripisa mombe. Saka ndichamboita ka demonstration tochizobva tazokwidza maoko pamusoro iyi. Zvatinoita ndezvekuti tinotanga tichiti tazviona kuchikwidza maoko. Pamusoro yemvura yemanyika takumbokukwidzirai maoko kusvika kwamaita. Pachishona chedu tinenge takuti hecho takutanga. Mazvita shemuchena takuchitanga takasununguka nekuti varidzi vevhu varemekedzwa. Mazviona here vana zvaitika apa? Handiti isusu kana tiri kuchikoro tinoti kana headmaster vakapinda tinosimuka, handiti ndizvo? Hamenoti muchiri kuzviita here? Isu ndo zvataiita, tobva tatovakwazisa. Asi pachinyakare chedu zvatadzidziswa ndizvo izvi, kuti vakuru vedu, madzishe edu kana auya tinovachingamidza nekukwidza maoko. Ndizvoka tinotenda. Regai nditi pamusoroi Ishe Makomva, pamusoroi Ishe Muchena, pamusoroi Muzvare Makoni, pamusoroi Councillor Chirara, Deputy Officer Commanding Assistant Commissioner Mtimbanyoka, pamusoroi Acting CSO Admin Superintendent Ndoro, Acting CSO HCM Superintendent Mukasi, officers in charge here present, heads of sections here present, our stakeholders, Utano Recovery and Rehabilitation, GTEL, Zimbabwe Gender Commission, Zimnat, Manicaland Christian School, Eastern High School, Mutare Farm Prison, Junior School, our media, commissioned and non-commissioned officers, tese tiri pano inzwai kugamuchirika mangwanani ano. Mukaombera zvinondirerukira nditi? Dei kwanga kuri kuchechi ndairerukirwa nokuti ndaibva ndati ameni mubva mabvumira. Handitika? Asi kunoku tiri kune imwe function. Nhasi harisi zuva rekutaura zvakawanda, asi takokana pano kuti tiuye kuzorangaridzana, tiuye kuzoyeuchidzana, uye tiuye kuzodzidzisana kune avo vasingazivi kuti isu tiri vana veZimbabwe. Tine tsika dzedu dzatiinadzo, tine mapfekero edu, tine mitambo yedu, tine zvekudya zvedu zvatinozivikana nazvo sevana vemuZimbabwe. Ishe Makomva tazotanga musati mauya, asi tatanga mukati umo mastations edu ese anga achiratidza unyanzvi hwavo paruzivo rwavo rwechinyakare. Saka vakadisplaya zvekudya zvavanonzwisisa, zvavanoziva, makano aishandiswa kare, ngoma dzaishandiswa kare. Vamwe zvekare vakadisplaya mishonga yechivanhu yaishandiswa kare, kuti uyu mupfura wairapa chakati, uyu mubva maropa unorapa chakati. Saka zvese zvirimo mukati umu zvanga zvichiratidzwa. Ndinotenda kuti mukawana mukana munogona kuzongokandawo ziso kana mukana wacho waita sei watendera. Saka ndo zvatatanga kuita apa, ndo patave.
so ndangosimuka kuti ndikugamuchirei nekungoyeuchidzirana ukoshi hwezuva ranhasi. Chatinoda kuchengetedza hunhu hwedu, ndizvo here? Magariro edu ekare ekuremekedzana, ekuziva kuti mukuru ndinhingi, anopiwa chinzvimbo chake cheukuru, anoremekedzwa. Ivo vakuru vaine basa rekutidzidzisa kuti isu vadiki tinofanira kugara sei, tinofanira kurarama sei. Mukatarisa chakakoshera culture yedu, izvezvi vese vanoenda kunana chiremba vamudyano vanondipupurira, ndo senior nesi vedu vari pano, kuti izvezvi ukaenda kuna chiremba uchirwara unongonodzoswa uchingonzi chitangai kudya hupfu hwezviyo, chitangai kutsvaga poriji remhunga, chiregai kudya nyama ine mafuta, chidyai bhinzi, chidyai mufushwa, kuti utano huite sei hudzokeredzane. Izvozvo zvinotiratidza ukoshi hweculture yedu. Muri kuzviona ka? Saka zvitori nani kuti tigare tairemekedza, tigare tadzokera mukudya izvo zviya zvaikurudzirwa nemadzitateguru edu kuti tigare tiine utano. Saka zuva ranhasi tichafara, vamwe nevamwe vacharatidza unyanzvi hwavo. Ndanzwa kuti kuchaitwa madetembo pano, kuchatambwa mitambo yakasiyana siyana. Ishe Makomba takoka vese kubva kuChipinge, saka muchaona vachitambawo zvavanotamba kuChipinge. Kwa Mambo Makoni ari pano muchaonawo vachitamba zvavanotamba. Venyu vemunoumu muvhura Mambo Mutasa muchaonawo vachiratidzawo zvavanoziva nekuda kwenhoroondo yedu. Saka ndo zviri pano zvatati tiunganire tichicherechedza. Imi madzishe edu muchiona patinenge takanganisa munozotidhonza kuti apo hazvisirizvo, asi nhasi titenderei tikuratidzei zvatinofunga kuti ndicho chinyakare chedu, ndizvo zvinoita kuti hunhu hwedu netsika dzedu nemagariro edu ekare zvichengetedzeke. Saka ndakudzosera nguva kumutungamiriri wedu. Tiri kumashure kwenguva zvakanyanyisa, asi tiri kufunga kuti tichamhanya kuti zvese zviri paprogramu zvibudirire. Saka every one of us we are welcome. Gamuchirikai, ngatifarei, ngativhunzanei mazita, ngatichengetedzei kunyange hunhu hwedu tiri pano mazvita. Yeah.
kutsanangura zvakasiyana-siyana maringe netsika nemagariro edu sevanhu vatema, in particular vari mudunhu raMambo Mutasa. Mutare Farm Prison!
kuchengeta mesitsodzo. Nhasi vauya na Chief Correctional Officer Maziti. Ndozvavanoita paweekend izvo. Kana mukavadana vanokwanisa kuuya vachinokupai entertainment yepasi chigare. Thank you so much Mutare Farm Prison. Tinokutendai. Mwezari pano tinotenda. Chekutanga ndinoda kutenda vakuru venyika ino vatitendera kuti tiwane zuva iri rekuti tiratidze zvatinazvo. Ndo chekutanga. Asi ndava nemufaro kwazvo wekuti tiri kurumbidza tsika dzedu kuti dziende mberi, nokuti tanga takadzidziswa kuti tirase tsika dzedu. Saka naizvozvo ndo chipo chekutanga chandinofara nacho kuti tsika dzedu tiri kudzirumbidza kuti dziende mberi pamberi nechivanhu chedu. Ndauya ndamisirwa pano ndine urombo hwekuti nguva idiki, asi ndawana mukana uyu ndinofara kuda kuzotsanangudza zvizhinji nekuti zvinenge zvandibata. Mondiregerera. Ndida kutaura nezvenhau yemachira. Chekutanga, nhau yemachira inotangira pazvishongo zvandinazvo. Zvishongo zvandinazvo ndotanga kutaura nezvejira chena iri. Ukaona jira chena rakabatanidzwa netsvuku iri, zvinenge zvichitaura pachivanhu chedu kuti kuchena uku kuchenetwa. Chechipiri, tsvuku iri rine mabasa mairi arinobata mumatare echivanhu. Chekutanga rinomirira ngozi, chechipiri rinopinda futi kuzvikwambo. Asi kuzvikwambo kunobatsa kuzopinda futi reblue kana ari sekuru akuda mumusha akajambanda obuda achenurwa wamudzimu, asi amutswa nechikwambo anoshandisa blue. Ndakadai izvi rakamirira chiwanhu chematare emagambo, asi akapedzerwa akabhadharwa. Nauya ndida kutaura pamusoro pemachira kunyika yedu yeZimbabwe. Varume nyika yedu yashata. Pandinoti yashata, mwana wese akungonzi une manjuzu ane machira. Zvozotinetsa nemusi wekutandara kwake toona mumba mune machira rudzi nerudzi nerudzi nerudzi. Vanomirira vanotadza kupambata ipapo. So ndida kutsanangudza pamusoro pedare remachira. Kuna ani nani acharongedzerwa kana acharipiwa. Machira haungopiwi iwewe muri tu secret nachiremba kwete, asi gadzirwa nerudzi rwako uye azivikanwe mukati medzinza patsika nechiwanhu chedu. Chechipiri, nhau yesatanism yamanzwa kuti nditaure nezvayo. Utori mweya wakadirwa mukati menyika uri kudisturba chiwanhu chedu mamiriro atanga chakaita sezvachiri. Zvakangofanana nedzidziso dzimwe dzatopiwa. Isu pachiwanhu chedu tinozviziva kuti kuuraya munhu imhosva, asi dzimwe dzidziso kune dzimwe nyika vanotoona kuuraya munhu kuri kuita sekutamba bhora kana kusiraki, like South Africa muwabanzi wedu. Asi isu patsika dzedu tinozviziva kuti kuuraya munhu imhosva inonetsa pasi rese, nemadzimambo achashupika, nasabhuku achashupika, neverudzi rwako achashupika nokuda kwemweya munhu wapfuudza. So ndafara kuti dzidziso yechiwanhu iyi iri kuenda kutsika dzedu ipakurwe, ipinde muvadzidzisi, ipinde muvana vedu ava vana varasika kuti tidzokere patsoka dzedu chaidzo chaidzo. Satanism, mweya unouya uchirarama muvanhu, tinouziva sei? Une mabasa aunotiitisa zvokuti mukasaona unogona kukushandisa kupinda muchifambi chisingaiti. Ini ndakambosangana nazvo. Unokurotesa zvimwe zvinhu zvakanaka, asi gumisira yacho unozoona kuti unenge wakutaura nenyoka, uchinwa nenyoka, uchirara nenyoka,
uchiita zvimwe zvinhu zvisina kufanira mukati meupenyu hwako, ukaona zvinhu izvi zvakuitika mauri, kurumidza kutaura dambudziko iri pachiri padhuze. Ende chiri nyore kubatanidza vamwe vanhu futi, kind nekind. Semwewo ndingorufamba pasi. Manjuzu. Takutaura nezvemanjuzu. Mukabvunza vakuru vakakura kare. Pamwe mumanikaland ezewhole taiona masvikiro 3 kana kuti 4 chete. Manikaland yese yenhau dzemanjuzu. Asi ezvinezvi ane 10 million abobvepi. Zvibvunzei kuti chinhu chandiri kutambira nekurongedzera machira chabvepi. Ngachive nenhoroondo. Ndova nenyaya. Mukati mezvinhu izvozvo ndovata kusangana neimwe mweya yatakupfuya, yatakuchengeta, yozotinetsa futi kumapeto kweupenyu. Ndoda kutaura nenhau yefodya. Fodya iyi ndomeni kii yedu vanhu vatema iyi. Ngatishaye pfuma yekuroora mukadzi, asi paunoenda kunoroora mukadzi wako pachiiswa fodya iyi, ichitambirwa mumusha waunenge wapinda, imba iyoyo inenge yakasimba kupfuura yabhadharwa ma 10 million patsika dzedu dzechiwanhu. Nekuti fodya iyi inoshanda kupinda kumidzimu yakwawashumba, ichipinda kuasipoti. Paine rusumo runoda midzimu yedu, haizi mari, asi ndiwo fodya iyi. Zvisinei, mazuva ano tarasa fodya yedu. Mwana achiroorwa kuti imba yake inge yakasungwa, chinosunga fodya inhekwe. Ndinoda kukutaurira chakabata musha. Inhekwe. Munhekwe mune chii? Mune fodya. Pachirungu ndiyo yamunoti password. Pachivanhu chedu ukaona mwana aroorwa pasina kuiswa fodya, hapana musha. Tinganamati asi tiri vanhu vatema, fodya yedu paperi. Inobatsira musi wekurambana. Mukarambana musina kudzima fodya iyi, imba iyoyo inoramba yakasungwa. Paanofamba anonzi mukadzi wemunhu, dzoka kwawakaroorwa. Saka pamberi nefodya yedu, pamberi nechiwanhu chedu, seizvi. Tinotenda. Chakabata musha wako chii? Inhekwe. Regai ndikuudzei ukuru hwechinhu ichi. Nyangwe mukabvunza vakuru nevakaenda kuhondo, pamwe pacho asina nguva yekubata n'anga, asi aingoisa fodya pasi. Kwaibatana madzinza ese akaita chinhuhani nokuda kwefodya iyi. Saka musimboti wewanhu watema ifodya. Ndochinhu chekutanga. Saka nheko yedu ngatisairasi. Nemiwa dzidzisai vana vedu ava kukosha kwechiwanhu chedu. Tiri kufarira chirongwa ichi nekuchitambira. Ngachinyatsokupindai muvana. Tirege kurasa tsika dzedu, totenga dzeuko dzova ndo dzatsika dzedu. Kwete. Nekuti kana vari ikoko vakati fambai makashama, vana vachatofamba vakashama, tichingoteedzera. Saka ngatidzokei patsika dzedu. Ndoda kutenda Shumba Mambo Mutasa vatipa mukana uyu nekutitendera kuti tiite izvi. Vatambanudza maoko wese kuti chirongwa chiite, tinoatenda. Nhau yetsvimbo. Tsvimbo dzemusha. Zvizhinji tiri kungorasa nekungopisa. Pane secret dzinenge dziri muzvinhu izvi.
Dzinza rimwe narimwe rine mutemo, hapana kusina mutemo. Haingotorwi tsvimbo yemuti chero. Vamwe madzinza anoda mutowa, vamwe vanoda mushomo, vamwe vanoda mutara, vamwe vanoda munhimbiti. Zvinosiyana nerudzi rwenyu. Saka tsvimbo dzemusha dzinofanira kuchengetedzwa. Kana pane pamakanganisa, bvunzai dare mogadzirisa musha. Tsvimbo dzemusha dzinge dziripo dzichifamba neunhu hwadzo. Usangoti kwawabva wauya netsvimbo waisa mudzinza. Mazuva ano aya taakutambudzika nekuda kwevanhu vaakuromba. Apiwa izvi zvaiswa mumusha. Saka tedza zvinoda dzinza rako. Neicho chichirongwa ndinoda kupa kutenda, uye ndafara kwazvo kuti hurumende yakurangarirawo chiwanhu ichi kuti chiendeswe pamberi. Tiri vanhu vatema, hatisi varungu. Toda kudya miti yedu iyi, mitombo yese iyi ndeyedu kuti tipone. Saka ngatirumbidzei chiwanhu chedu, uye ndinotochema kuti ngachiiswe pamberi. Number 1, anodziwa mushonga ngazviziviswe kuti tibatsirike, inhaka yedu. Naiyo inguva ndingapedzera vamwe nguva. Tine machira anonzi retso, ndo iro riku ramabata iri iretso. Vana vanoda kuziva kuti rakamirirei. Tinogona kuriona riri parudzi rwered kana blue kana white. Ndere mashawi. Chatinoti shawi, mweya waunozvarwa uinawo kubva muropa ramai vako, kwete kunotenga shai. Kwete. Munhu umwe naumwe achipo chake. Ndosaka muchiona umwe ane shawi rekuvhima mhuka chaidzo, iwe ukaenda ubati, asi iye akaenda anobata. Shawi racho anaro. Ari nyore kutsvaga futi mari neshawi iroro zvakare. Akangorikumbira kuti ndaakuda mari, rinompa, rinomuvhurira. Ishawi rako iri. Umwe naumwe ane chipo. Reblue rinomira kuna ana sekuru. Reblack rimwe rinopinda kumhondoro. Takumatare epasi. Zvinhu zvine mipanda nemipanda. Tikaenda kumhondoro tinenge takushandisa fodya inonzi chambwa. Pano haipo, ayo handina kuiona. Inenge yakaumbwa, vamwe vanoti mbande, vamwe vanoti chambwa. Panogadzwa madzimambo, panobikwa mhodhoro, panenge paakuda chambwa nekuti zvine chekuita nepati. Zviri mutsika dzedu dzechiwanhu. Naiyo inguva yandatsanangudza. Kana pane vane mubvunzo, kana chichemo, kana mashoko, chandasiya ingundu iyi. Iyi ngundu ihedi yematare echiwanhu inoratidza tsika dzedu. Haingogadzirwi neminhenga yese. Inogadzirwa neminhenga yemuwani. Zvichienda zvakadaro. Chiwanhu chedu. Neiyo inguva yatapiwa yechivanhu. Ini ndiri kutoti ndairwadziwa maticha achisangana nedambudziko rekuti mwana adonha kuchikoro. Ticha anobva atotiza. Kana paakaenda kucollege haana kudzidziswa kuti chiwanhu
chii, ukasangana nacho unoita sei. Tinotosiya mwana achifa kana kukuwara nezvinhu zvidiki zvekungoti waitora fodya oisa pasi opfugama oombera. Ini ndiri mudzidzisi, ndiri sahwira, handisi werudzi urwu. Ndinokumbira kuti uregere mwana ozotaura nevaridzi. Wasvika kumba mwana watotsunurwa, hapadi chipatara kana ambulensi. Pamberi nechiwanhu chedu vakavanda vana vari kusangana nevana vari kudonha muzvikoro, vabereki vachidaidzwa wadaidzwazve nenyaya dzechiwanhu chedu. Chivanhu chikakanganiswa chinokonzera maproblems asingaiti. Madzimambo anetseka nenyaya iyi. Saka isu tiri kuti dzidziso ikauya so tinotenda mukuru wenyika kuti ngawapfuurire mberi. By 2030 Zimbabwe inofanira kukoshesa chiwanhu sezvachiri kupfuura chirungu. Chiwanhu pamberi. Tinofanira kuchiisa pamberi nemhaka inoti fodya yedu inotaura. Alright. Ndine urombo, nguva yapera. Sarai munyasha. Tinoonana panguva inotevera. Maita basa. Mufambe munyasha. Tinotevera. Thank you so much. Rusape yobva yapinda, Litukuro yobva yapinda. Kana paine chikoro chandisina kudaidzira zita racho kana station yandisina kudaidzira zita rawo, mabva mandiona tigadzirise nyaya dzacho. Iko zvinonga
muridzi wenyika asvika apa nzvimbo. Saka ndinoda kuti ndikupangidzai muridzirwo wainoitwa. Vanobata vobata. Izvi kana naiye Changamire anobva adzikamawo, anobva aziva kuti ndatambirwa muta. Handina mazhinji ekuti nditaure, taita kubatwa pahuro. Tine urongwa hwakawanda. Changamire ungangoti vachasvika vakati chifanira kutungamira, asi nekuda kwekuti zvichakavabata regai ndinokupaiwo mashoma emhuri yekwamutasa. Ngati dzinza rekwamutasa rakabva guruswa Tanzania vachiuya neMozambique, vakadarika neKutete province, vakapfuurazve vakazouya uku kwaigara ana Matsanga. Uko handiwo vakatanga kugara kumba kugorongoza, kwaigara ana Mambo ndo vakapfuura. Kwese uku kwakasiyiwa vana vaMutasa vachiuya muno muZimbabwe, vakazopinda kuno pagomo rediri repa takazouya tichipinda muChitungwiza. Handidi kuChitungwiza, handi Harare kune Chitungwiza. Chitungwiza irimo muno munozi muChitungwiza, gomo reChitungwiza. Tichibva tazopinda mubinga guru, ndo makabva mava mupi muchirowa makabva mazochigara vagarisika vakutonga vari muno. So nyaya yacho inobva yatiti Changamire mune dzimba dzakawanda dzakatonga. Tikada kuti tidzitaure hatidzipedzi, asi imba yakazochitora umambo ndeyaTendai Chifamba usiku. Ndiye ane mhuri iri kutonga vari 9, ndo vapfumbamwe handizvo, ndio vanochinjana umba dzekutonga. Asi handi kureva kuti ndiwo wegaba vana Mutasa, kune vakawanda vananasa kupwanya. Ini wacho ndiri pano Makomba, vana Sanyamandwe, vana Mandeya, vana Nasakarombe, to name just a few, kutaura vashoma. Takawanda muri yekwamutasa. Muri yekwamutasa ndodavira kuti munyika muno ndo yega mambo ane madzishe akawanda echidzimai achizoteerwa ndimakoni. Muzvare Makoni uyarapa. Tinana Muzvare Mupotedzi, Risinauta, Muredzwa, Chikanga, Mparutsa, kutaura washoma. Newakwambo wake tina Muchina uyo uri apa, Mukwambo wedu unewo tsungu wedu uchangobva kugadzwa masonda apera. Tinana Mukahanana wakwambo awa kutaura washoma. Hatina kuve vanhu vayo vatinoti muchirungu selfish uba. Takarongedza mutanha wese wakakwana. Ndichiti nini naiwa yaya mashoma ndofunga mambobata kuti yakamira sei. Asi kana mazotidaidzazve mwaka unoteera tinouya takanyatsa kugadzirira, tonyatsa kukupai zviro zvenyu zvakanaka. Ndichipa kutenda kune mutungamiri wenyika nemi mose watungamiri waita kuti chirongwa ichi chifambe zvakanaka, chishuwirewo chedu semadzishe. Tinozwawo ropa redu kufamba kutekenyeka kana muruita urongwa hwakadai, nekuti murutifundisira wapwere. Dai zvaizobvira mumwaka unoteera taitsvaka pakati taramuke pekuti mhuri dzose wakunyanya wadoko kumwa zvinodhaka nekuputa zvinodhaka kunoita kushoma. Vana vakawana kwekuswera vachifundiswa izvi
kubika chikafu chechiwanhu, kubikiso zvinana mahewu. Vamwe vana havatozivi kuti mahewu anoita sei. Kozoitawo zvimwewo zvekuti tinofanira kufundiswazve munomu, tikatoti vamwe vana mhaiyo vari pano vana baba ingobikwa sei hatitozivi. Kuendazve pafoya ngerutorwa nasekuru Mukotsanjera kuti foya iyi basa rayo ngerei, watosiya zvakatowandisa. Foya inoshanda zvakawanda. Tikabvunza ipo pano pacho kuti zvamauya pano kumba mambobva masuma here, kuti ndati kumbobuda tichazwa mese muruti mandonamata basi. Hakuna kusiri kunamata. Kunamata unototanga watoisa foya pasi wosumuka wopfugama wokumbirazve kuna Musikavanhu. Handizve here hama dzangu? Ndokuti tidairwe, kwete kundoti pe